madoka chere mabi yangu tikupungurire nhau dzomanhoko dzozwa 13 mwedzi uno wakukadzi. Kwaino hurumende yanhadzirira kuti ipe vanhu kamushonga kakodzihwa mupengo ichiita kutanga mumatanho matatu. Paiwa kupiwa kudanho rokutanga ndo wanenge wari kusenza muutano pabodzipo nevari kumazambuko nokuma nhandare dzondege podzotera wari kuita zvokuvika vanhu vari kusenza kumakambani ozvitunha pouya masoja nemapurisa pozoya anambuya nyamukuta noanambuya utano hwekumaruwa. Kwai vanhuwa vachapuwa ndo vari kupuwa zviri kusvika kubva muso muvhuro uyu wakaningisa kuti wagopa vanhu vanosvika zviuru mazana masere. Kwai zvichauyazve zviri kubva zvaenda kochengetiwa kunochengetiwa zvonyika yese zvozotanga kuendesiwa kumatunhu akasiyana siyana kusvikira zvasvika kumakiriniki ari kuwanhu. Kwai vachapiwa padanho ropiri ndo vanhu vanowo zvirwere zvinovahwarisa upenyu hwese, poitawo vari kumajere, poitawo vari kupotera, poitawo pokare wahwarawa wana makore 60 zvichienda mberi. Ndofunga apa ndipo pachabva papindawo wakuru wehurimendewo. Pozoya danho rotatu kwai richapa vadzidzisi wese nevadzidzisi wekuzvikoro zvevanhu vakuru papodzipo nokuzopa vanhu wese wese. Tinoimba kuti hurumende ichaita izvi zvakanaka. Kwai hurumende yedu yakaringira kuti igowapa vanhu kamushonga kodzihwa mupengo vanhu vanosvika mamiliyoni 10 kureva kuti kuchatengewa tumushonga tunosvika mamiliyoni 20. Kwai izvezvi chirongwa cheCOVAX chebazi repasi rese reUnited Nations chiri kupa tumushonga tunosvika miliyoni 152 ozviuru zvokamushonga aka kuZimbabwe. Kwai pokare kuchauya tumwe tumushonga tunosvika tumamiliyoni 3 ano zviuru 10,200 ano 73 otumushonga kubva kubazi renyika dzomuAfrica reAfrican Union. Asi Zimbabwe ichagofanira kuti ibhadhare mari inoita mamiliyoni 25 yomazana kureketa kuno. Tindori padzihwa mupengopo kwai hurumende yatadza kuti igobatsira kuti wanoita zvokuferefeta nokuongorora zvinhu zvinodzihwa mupengo nezvimwe zvirwere zvakasiyana siyana waite basa rawo. Kwai kureketa kuno Zimbabwe iri kuziva ba kuti kachirwere kari kunzi kari kunetsa kakatangira muSouth Africa kachiriko chere kana kuti karibe kusvikawo kwedu no. Kureketa kuno tiri kutoziva ba kuti vanhu vari kuhwara nodzihwa mupengo munyika medu vane chirwere chipi chiri kuwanika kwese kwese kana kuti chakatanga paribe chatiri kuziva. Izvi zvatoita kuti vanhu vashe idi kuti hurumende iyi iri kuziva chere zvairi kuita nekuti tumwe tumushonga tiri kuzonzi tiri kutadza ba kusenza pane zvirwere zvimwe. Idi dai wangoita zvokutsengera urimbo zvaitobva zvaita zviri nani. Kwai pokare wanoshayira ndege wari kuenda kutora mishonga yedzihwa mupengo kuChina wanga wagaritsa waribe kusenza uye zvinofanira kuti waite wanga wasi kuita ba. Kureketa kuno kwai bazi rinobvumidza wanotekaira nondegewa kuti wadzitinye rakawabvumira kuburikidza nokamutemo kochimbi kochima42 kogore rino. Kureketa kuno watori munzira kuenda tinoimba kuti wari kutora wari kugoita tuzvinhu zvokuti wareke kugopwisa ndege dzi. Idi zvinganinyangaritse mabi yangu. Kwai kugara muhofisi komutongi mukuru Lukumalaba munyika kwakuda kuenda kunogorongonda. Kwai kureketa kuno wari kumalaba wari kuda ba kugosiya basa pasati paita sarudzo dzakaringira dzagore rinokuuya paseri. Kureketa kuno bumbiro romutemo rinoreketa kuti kana wasvika makore 40 awari kusvika wari kufanira kubva warega basa. Asi kwai wari kuzvida ba kutozvingwa izvozvo zvokutoti wari kutoringira kuti pamwe womudare reparamende wachaita zvokuda kuchinja bumbiro romutemo. Kureketa kuno kuti warambe wari pabasa. Heno tichandoramba takaringa mabi yangu. Kwai no kambani yeEconet EcoCash ichange yakadzima kubva nyasi nguva dzogumi kusvikira mangwana nguva dzonomwe makuseni. Izvi kwai wari kuzviita nokuti wari kuti iyo
zvinofanira vari kunadzirisa kuti chisenze zvisvino idi paribe agoziva kuti zvizvi zviri kunyatsoitika asi tinoimba kuti zvichagosenza zvisvino. Tolinga yedu dzopasirese kwai South Africa yakuchivhura mazambuko ayo ese anosvika 20 kubva musomuvhuro. Kwai vanhu vari kufanira kunge vachiramba vachiuya nemapepa okuti waribedziwe mupengo kana vari kuda kuuya ino. Idi zvakaita kuti wazhinji wataikiwe nomukana wokuzopinda muSouth Africa kumakore 5 ari kuteera nokuti wanga waita zvokunyepera kuti waribedziwa mupengo. Tigoita tusvino mabi yangu. KuNigeria kwai vanhu waita zvokuratidzira nokuti wakuvhura pokare nzvimbo yaimboenda kokubiwa vanhu zvisiri pamutemo nemapurisa. Kwai nzvimbo iyi kuvhurwa kwayo kwaita kuti vanhu waite zvokuratidzira zvabva zvaita pokare kuti wakubiwe pokare nemapurisa. Paribe chizvino mabi yangu asi tinoimba kuti zvichabva zvakuwa zvokukuba nazvi. Kunyika yeJapan kwaita kundengendeka kukuru kwashisa vanhu vazhinji kwaparadza zvinhu zvizhinji. Kwai kwaenda pachiyero chozvokundengendeka kwaera kukasvika pa9 kureketa kuno kwai vanhu vari kudoziva ba kuti kuparadzika kwaita zvinhu kunosvika papi. Tinoimba kuti zvichaita kukasika kuti zvigonadziwa. Chikwata choLiverpool chakubiwa chikakwamuriwa chikagbarashiwa nechikwata choLeicester City zvibodzwa 3 kwechibodzi. Idi mabi yangu dai wakuruwa waita tusvino nokuti kune vanhu vazhinji vari kurara noshangu dzanyasi. Tiri pakurara noshangu pa todifamira pano ndini Mhanduwe Onhavo.